Ichokwadi kuti pari kuda kubviswa vanhu asisu hatisati tapiwa hedu noti sisemavhenda ari pano ndo patinoshandira anofunga kubva akuma 2009 tingori pano ndo pamabhizinesi edu asi taifunga kuti sekanzuru kana vachitaita zvinhu zvakaita nemadevelopment vafanira kutsvaga nzvimbo dzavano tisausi dzatinowana tichishandira zvimukatarisa vanhu vese ava havana kwavari kuenda kumabasa mabasa avo ndiwo vamwe vanomhanya parod vamwe tinotengesa pamusika iyoyo sani sevanhu ane ndo patinotoraramira ipapo pane chiraramiso pane maschool fees pane chikafu pane marenzi saka chatoda ndechekuti motika toudyawo nekukasika kuti no panhu pamuri apa pakuda kuitwa madevelopments toiswawo panzvimbo yakanaka nekanzuro iri pamutemo yatinokwanisa kushanda zvakanaka tisinganisani nekanzuro mararamiro edu ndeyekutengesa saka tikangowana panhu patinoti apa ndo patinokwanisa kushandira pasina kunetsana nepolisi pasina kunetsana nekanzuro tinoshatotoda kushanda zvakanaka sesu isusu tiri muharare south muno ndo matinotogara ndo nzvimbo dzedu vanongwasa nguva yawekanzuro saita home industry yedu isusu toalocatwa pahome industry tongoitawo zvinoita kuna nambare kunana machipisa kunana mukambo ariko saka muno muharare south hatingashai space inenge iyo yekuti kwanise kudii kualocatwa tichishanda mashandiro akanaka kudai ndinongova netarisiro yekuti kana roundabout ikagadzirwa sekuona kwangu ndinongova netarisiro yekuti pamwe basa tichazongoriwana asi tichinge tichiita zvekuronga zvinhu zvedu zvinenge zvakarongeka isu taingokumbira kana kuhurumende yedu kuti itibvumirewo kuti tingovawo nepatinotengeserawo tisingasungu zviri kuzviona zvinenge zvakatinakira pakagadzirwawo panoitawo zvakanaka kana paitawo zvakanakawo tinokwanisa kushandawo pakatisunungukira